mweya wakachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudza nguwa dzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Kwazivai vanhu vaMwari, ndinokwazai mose muzita raJesu. Da kuchita zvakare Mwari mukati munguva dzemangwanani patiri kupinda munguva dzekunyengetera. Ukaverenga 2 Timothy chapter 3 pavhesi ya16 inoti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira kudzidzisa nokuraya nokuranga kuri mukurarama. Vhesi ya17 kuti munhu waMwari akwane agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Saka tinoona kuti patiri kuparidza, patiri kuimbira, patiri kunamata, zvatiri kutsvaga kuti munhu asvike pakufanana naMwari. Saka mukati menguva dzinodzimangwanani, dai Mwari wekudenga atiitira zvakanaka, atikomborera tisvike pakufanana naMwari. Mukati mangwanani ano tichadzidza kubva kubhuku ra2 Chronicles chapter 20. Tichadzidza ipapo toona kuti ndihama lessons atinokwanisa kuwana kubva mukati meshoko raMwari. Regai ndiverenge 2 Chronicles chapter 20 vhesi ya1 inoti, shure kwaizvozvo vana vaMoabhi navana vaAmoni nevamwe vavaAmoni pamwe chete navo vakasvika kuzorwa naJehoshafati. Ipapo vamwe vakasvika vakaudza Jehoshafati vachiti, vanhu vazhinji vanouya vachibva Siria mhiri kwegungwa kuzorwa nemi. Tarirai, vari paHazozi Tamari, ndiro Enigedhi. Ipapo Jehoshafati akatya, akashingaira kundobvunza Jehovha. Akatara zuva rokuzvinyima zvokudya panyika yose yavaJudha. VaJudha vakaungana kuzotsvaka rubetsero kuna Jehovha. Vakabva kumaguta ose aJudha kuzotsvaka Jehovha. Dai Mwari vakomborera kuerengwa kwesoko rake. Taona kuti musoro wenyaya unotiwo, hongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Hongai Jehovha nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Taona kuti patiri kudzidza mubhuku raJehoshafati, ngatimbobate zvishoma. Mutaona kuti tiri kupiwa pano scenario yekuti vaAmoni vakauya nevaMoabhi kuzorwisa Judha o Jehoshafati. Saka muchaona kuti zvinoitika nezvekudai so. Mukadzidza mukati meshoko raMwari, muchaona kuti pamunodzidza kashoma mukati meshoko raMwari, Israel paimbonziwo ine vanhu vayakatora vakaenda nayo into captivity. Kazhinji Israel ndiyo yaingopinda muutapo. Ende muchaona kuti nemhaka yekuti zvese izvi zvaitika, muchaona kuti
nyika dzakawanda dzaijairira Israel kana kuidhera nemhaka yei. Israel was a very small nation, number one. And muchaona number two, pairwapo sehondo. It was not only a physical battle, but it was also a spiritual battle. Saka mtona kuti chimwe chaitika ndechekutizvo vanhu pavaenda vachida kunorwa naIsrael vaibvunza kuti ko nhai mwari wekwaIsrael aripi? Konzi mwari wekwaIsrael ariko but haaoneki. But mukusaoneka kwake ndo zvaita kuti vanhu vazhinji vajairire Israel, not nemhaka yekuti mwari akanga asiriko. Ende muchaona kuti mwari akasarudza Israel kuisenzesa. Israel yanga isinyanyokura, Israel yanga ina vanhu vashoma, kureva kuti mwari paisenzesa vanhu haatsvaki vanhu vazhinji but unotsvaka vanhu vashoma vaanogona kusenzesa. Nemhaka ye kugona kusi muwandu but kugona kunowanika muusoma vanenge vari vanhu vari muna Mwari uye Mwari ari mavari. Kureva kuchita kuti tigone mukati menyika inoyi haisi nyaya yesimba redu zhinji, haisi nyaya yekuti tine zvatiinazvo, but inyaya yekutiyo Jehovha ari kurutivi rwedu. Saka muchaona kuti pataverenga taudzwa kuti shoko rakasvika kuna Jehoshafati richimutisa Mwari, kune vanhu vauya kuzorwa newe. Ende muchaona kuti Jehoshafati paanonzwa kuti kune vanhu vauya kuzorwa naye, Jehoshafati akanga ari munhu akaita sei? Jehoshafati akanga ari munhu akanga ane utsingi. Makore mazhinji akanga afortifya masiti ake, akanga agona kuti hondo yake ikure zvikurusa. Saka he was almost prepared for any battle. But muchaona kuti panosvika shoko kuna Jehoshafati, zvinonzi Jehoshafati akatya. Muri pero vanhu vaMwari, munhu angani munhu ane umhare, munhu ane ami akasimba, munhu akanga oka masingo eguta, but zvinonzi Jehoshafati akatya. Atya kudaro zvinonzi anodaidza zvikanzi atya chii chaakaita. Haana kungotya ndobva agumira ipapo, zvikanzi akasingaira kunotsvaka Jehovha. Vakakomborerwa vanhu vanoti kunyange vane simba ravo ravanaro, kunyange hondo ikauya vanogona kurwa nayo, havagoni kuimba nesimba ravo, asi vanosingaira kuenda kunotsvaka Mwari, nekuti vanoziva kuti simba redu ratinorwa naro harisi simba redu. Kunyange tine ami yakasimba, but idi hatina simba. Ane simba ndiMwari. Saka zvinonzizvi haana kuimba nemhaka yesimba rake, haana kuimba nemhaka yemasoja akanga anawo, haana kuimba nemhaka yemasvingo akanga akavaka. Ndosaka David achinyora akaverenga akanzwisa kuti vamwe vanoimba nengoro, vamwe vanoimba nemabhiza, asi isu tarangarira zita raJehovha Mwari wedu, kureva kuti yanga iri tsika yaIsraeri kuti vamwe vaitoziva kuti vazhinji vakatipoteredza vanoimba nengoro dzavo, asi Israeri inofanira kuimba naMwari, nekuti Mwari ndiye anovarwira hondo dzavo. Saka zvinonzizvo vanhu vose vakamanya vanhu vose vakadaidzwa vakaungana. Zvinonzi pavakaungana, zvinonzi vakamanya vakaenda mutemberi yaMwari. Zikanzi wamhanya waenda mutemberi yaMwari, zikanzi Jehoshafati akasimuka akati masoja ose nevanhu vose tinofanira kutsanya. Muri pero vanhu vaMwari, hazvimeki sense kuti hondo yauya woti masoja ngaatsanyi. Hakuna munhu anorwa nenzara, kureva kuti vakatoenda kureva kuti Jehoshafati aitowedzera kuti masoja ashayiwe simba. Nemhaka yei Jehoshafati anga akanzwisa kuti vanhu vaende kuhondo hakutsvakiwi vanhu vane simba, but kunotsvakiwa vanhu vane simba rekuimba muna Mwari.
Ndosaka Paul achinyora anoti, although I am weak but I am strong. Pandinofunga kuti inini ndakaremerwa handina simba, Jehoshaphat ndo paanoti ipapo ndo pandine simba. I am strong kana ndiri muna Mwari. Saka muchaona kuti hondo kwaIsraeri, hondo dzayo dzaiperera mutemberi maMwari. Israeri yasati hondo kana chinzi yauya yaingomhanya kuenda kuhondo, aiwa yaimhanya kutemberi kunobvunzira kuna Mwari. Tererama mudikani, tine hondo dzeupenyu dzakasiyana siyana. Handizivi kuti hondo yako ndei, handizivi kuti vaMoabhu vari kuda kushungurudza ndewei. Vamwe vane maMoabhu ari kuwanetsa mukati memeredzi dzavo. Vakutotsvaka simba rekuti vabatsire mumvura. Vamwe vakutsvaka simba kuti vaone simba kubva mumushonga yavanopiwa kudzin'anga. Vamwe vakupa varume musi wedzvinyu, vamwe vachivadyisa kuti varume vavo vaterere. But regai ndikuudza mamudikani, hondo dzekwaIsraeri dzinoperera mutemberi muna Mwari. Tinotsvaka simba kwedu, tinotsvaka simba kuna Mwari, tomhanya toenda kutemberi kunonamata. Kuriva kuti simba redu semaKristu kuti tikure hondo, simba iyi harionekwi kumwe kwese, but rinowanikwa mutemberi muna Mwari. Kureva kuti munamata mamudikani une simba. Une simba rekugona kugasa mereji yako. Une simba rekugona kusunungura maaddictions. Une simba rekugona kusunungura muupombwe. Une simba rekugona kukubuditsa mumatope echiwa wakanyura. Saka hondo dzose dziri kwaIsraeri dzaiperera vamhanya mutemberi kuna Mwari. Munamati wangu amabika ngati mangwana nako, hondo dzako dzinoperera kupi? Hadziperere here kun'anga, hadziperere here kumashawi, hadziperere here mukuombererwa. Hondo dzako dzinoperera kupi? WekwaIsraeri vaimhanya kunotsvaka chiso chaMwari. Saka zvinonzi pavhesi ya13 ukaiverenga, inotaura kuti ipapo vaJudha vose vakambira pamberi paJehovha pamwe chete nepwere dzavo nevakadzi vavo nevana vavo. Kureva kuti Israeri yose haina kuti iwo rimwe namudiki gara kumba, but zvinonzi vakamira vose, vakadzi nevarume, nepwere dzavo mumaoko, nevana vavo vakamira navo, vachiziva kuti tiri kutsvaka Mwari. Kureva kuti pakutsvaka Mwari amabikani, ukaona uri kumba kwako uchirarama nemunamato wesadza, tsvaka chiso chaMwari. Mangwanani semhuri munofanira kumira pamberi paJehovha muchitsvaka chiso chaMwari. Madekona semhuri munofanira kumira pamberi paJehovha muchitsvaka chiso chaMwari. Hamumiri baba muri mega, hamumiri mai muri mega, asi mhuri yose inofanira kumira pamberi paJehovha ichitsvaka chiso chaMwari. Nemhaka yei watiri kuona vakawanda amabikani, tine maproblems ari kutiteera semhuri, ada kuti titsvake chiso chaMwari munguva dzekumanikidzwa. Saka vhesi ya14 na15 inotaura kuti pavanoona kuti pavanotsvaka chiso chaMwari, zvinonzi pakasimuka murevhi akanga azere nomweya waMwari, zvikanzi teererai muvaJudha mose nemugere paJerusarema, nemi mambo Jehoshaphat, zvanzi naJehovha kwamuri, musatya kana kuvhunduka nokuda kwavanhu vazhinji ava, nokuti kurwa hakuzi kwenyu, kurwa ndekwaMwari. Ukai mangwana munorwa navo, tarirai vanokwirana pamakwidza vezizi, muchawana pakuguma kwomuperera mberi perenje rejeuriwe. Imi hamungafaniri henyu kurwapo, zvigadzirirei murambe mumire henyu, muone kurwa kwenyu naJehovha, imi Judha neveJerusarema. Musatya kana kuvhunduka, budai mangwanani munorwa navo, nekuti Jehovha unemi. Haleluya! Mwari ngaongwe. naMwari wekudenga akauya nemhinduro akati, teererai Jerusalemu, teererai mambo Jehoshaphat, don't worry, fear not Jehoshaphat, fear not Jerusalem. Kurwa hakusi kwenyu, asi kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu amabudikani vari kupfugama mangwanani,
vari kutya kuti zvimwe vachaurayiwa nechirwere chavanacho. Musatye hama mudikani. Fear not Jerusalem. Kurwa hakusi kwenyu asi kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu vane mamereji ari kunetsa, vakutya kuti nhaye vanhu we ndichamira sei. Don't worry hama mudikani. Don't worry Jerusalem. Fear not, nekuti kurwa hakusi kwenyu asi kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu mukati mangwananani vari kutsvaka chiso chaMwari, vari pavhedhi yekuti mereji yavo yakunokolapsa. Endai mumhanyire mutemberi yaMwari, ipapo Mwari uchakupindurai. Nemhaka yei vanotsvaka chiso chaMwari. John, Bhaibheri rinotaura pachena kuna Matthew roti tsvakai muchapiwa, gogodzai muchazarurirwa, kumbirai muchapiwa. Kureva kuti vachamanya kuna Mwari vachinokumbira. Idi fear not. Nemhaka yei kurwa hakuzi kwenyu, kurwa ndekwaMwari. Zvinondirangaridza mamudikani, maIsraelites pakanga kubva kuEgypt, vanoti vasvika paRed Sea, vachiona makomo akavapoteredza, vachiona kumberi kune gungwa ranga riri kumberi kwavo, vachiona hondo yaFaro ichivatevera. Mozisi anosimuka obva nyereredza vanhu, obva ati nyararai henyu ose maIsraeri ose. Nemhaka yei mikai mugona sunungura yaJehovha yachakuitira nhasi. maEgyptian amukona nhasi aya hamuchazomawanizve, nekuti Mwari achakurwirai. Imi munofanira kunyarara henyu. Ndo mashoko zvakare atinoona panapa ekuti avanonzi stand still and see the salvation of the Lord. Rambai makamira mugona Mwari achikurwirai. Vanzwa mamudikani, mangwananani chimbotenderera Mwari kuti Mwari chimborwai hondo dzangu ndakatarira, chimborwai hondo dzangu Mwari ndakatarira. Idi hazvina kumira zvakanaka mukati memhuri yangu. Idi hazvina kumira zvakanaka mukati mebasa rangu. Idi hazvina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwangu chaiwo hwandorarama. Handisina tariro Mwari yekurama pano pasi, but Mwari ndinokumbirisawo kuti murwe hondo dzangu Mwari. Ini ndakatarira chete. Kufamba muna Mwari unofanira kuzviisa panzvimbo yakanaka. Vhesi ya20 inobva yabuditsa bvati munofanira kutenda muna Mwari, munofanira kutenda muvaprofita, iye Mwari uchakusimudzai. Vhesi ya21 zvinonzi mangwana makuseni Israeri yose akamuka akananga. Zvikanzi muchaona kuti paHebrew culture kumuka mangwanani zvinoratidza commitment, kureva kuti pawakamuka ivo vakaita pati yavo savanhu, Mwari akaita pati yake saMwari. Kureva kuti muhondo hama dzangu dzatiinadzo tinofanira kumuka mangwanani chitsvaka chiso chaMwari. Chiri chatinokwanisa kuita mamudikani kuti tinomukawo mangwanani totsvaka chiso chaMwari, kuratidza commitment yedu savanhu vaMwari. Saka zvinonzi vakamuka vakafamba maLevites kumberi achimba. Zvikanzi vakaimba pavhesi ya21 ndo yatakuerenga. Zvinonzi zvino vakati arangana navanhu akagadza vaifanira kuimbira Jehovha nokurumbidza nenguo tsvene, vakafamba pamberi pondo achiti hongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapere. Saka zvinonzi Israeri vakati vakufamba vakuenda kuhondo, zvikanzi chakava nevana vaIsraeri chete kwaingova kuimba. Muchaona kuti this was their battle song. Pese pavairwa vachienda kuhondo, this was their battle song. Vaimba vachirumbidza Mwari, hongai Jehovha nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingapere. Zvikanzi vakatanga kufamba vachimba, vachienda vachinomata vakatarisa hondo. Zvikanzi vachimba hongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapere. Rega ndikuudze mamudikani, mukati menguva dzemangwanani handizivi chii chiri kunetsa, but pauri kunamata uchimba, rangarira mamudikani kuti nyasha dzaMwari dzinogara nekusingapere. Hongai Jehovha nekuti nyasha dzake dzinogara nekusingapere. Kune vanhu vari kurwara vanotsvaka utano, hongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapere. This is our battle song. Mukurumbidza Mwari, Mwari uchatirwira. Usava munhu anonyunyuta every time. Ukasava nematambudziko ningo chinonyuta. Chinocheka naMwari ndechekuti kunyange vanhu vari mukati memaproblems,
Vanofana kutsvaka chiso chaMwari, vachimuimbira anoti nekutsutsumwa, asi vachitenda Mwari nevhictory yaachawapa. That's why Paul achinyora kuna Philippians anonyora ari mukati meusungwa, anoti rejoice in the Lord, always I say rejoice. Kureva kuti kunyange mukati meusungwa tinofana kuramba tichinamata, tichiimbira Mwari. Saka ndo zvakaitika zvinonzi pavakaimba kudaro, zvinonzi ipapo Mwari akakonzeresa kuti pachawa bayane wose wakaparara. Zvikanzi Israel payakaenda, yakaenda ichida kunoona sununguro yaJehovha. Zvikanzi idi Mwari akavarwira. Zvikanzi vakaenda kunotora zvikafu zvakawanda zvanga zvasiwa nevana vaMoabhites. Nemhaka Mwari akanga vari vahondo. Zvikanzi mukudzoka vakanga vakuimba Psalms 46 pavhesi ya 1, pavhesi ya 1 to 11. Psalms 46 pavhesi ya 1 inoti Jehovha ndiye mubatsiri wedu ari pedyo panguva dzekumanikidzwa. Kunyange makoma akamuvha hatingavhunduki nemhaka yenyu. Jehovha ndiye mubatsiri ari pedyo panguva dzekumanikidzwa. Hongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapere. Mukati menguva dzina mabikani handizivi chii chiri kunetsa. Ami ipi iri kuvhundutsira mabikani, handizivi zvii zviri kunetsa. Bhanda yakukudza kuti ukaimba naMwari. Believe in God, believe in his prophets. Ipapo Mwari uchakusimudzira. Fear not Jerusalem, fear not King Jehoshaphat. Mwari uchakurwirai. Nemhaka yenyu, the battle is not yours, but kurwa ndekwaMwari. Kune vanhu vazhinji vanakurwa nesimba ravo. Kune vanhu vazhinji vanoimba nemota dzavo. Kune vanhu vazhinji vanoimba nemadhokta avo. Kune vanhu vazhinji vanoimba nezvipatara zvavo. Asi regai ndikudze, kana zvipatara izvozvo nemadhokta iyayo akashayikwa, Kristu akashayikwa, idi zvinova pasina. Kune vanhu vakafa vakawanda nemhaka yekuti vakaimba mune zvanga, vakaimba nesimba ravo, vakaimba nemadhokta avo, vakaedza kuimba naMwari. Ndakukudza vamudikani kuti munguva yekuhwarirwa, munguva yekufirwa, wimba naMwari. Jehoshaphat haana kuimba neami yakanga anawo. Jehoshaphat haana kuimba nemabhiza akanga anawo. Jehoshaphat haana kuimba nerusvingo rwaakanga aka paJerusarema. Vakauimba nenzwi raMwari, vakanotsvaka kuti Mwari avarwire. Nemhaka kuti Jehoshaphat aiziva kuti anoita kuti Israel ikunde harisi simba reIsrael, but isimba raMwari. That's why akapaona kuti tsanyai, not necessarily meaning kuti Jehoshaphat aida kuti vanhu vazobate mapfumo akaneta vasine simba, but Jehoshaphat aingwedza kureva kuti hondo dzekwaIsrael dzinorwirwa pamunamato. Kureva kuti namato amaudikani une simba. Kuna vose vakatsvaka chiso chaMwari, Mwari akavarangarira akavakomborera. Munamato wangu amamudikani, pati kutsvaka chiso chaMwari ukati mangwananani, tiwonge Mwari nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapere. This was their battle song. Pavaifamba vachienda kuhondo vairumbidza Mwari. Munamato wangu kuti mukati mangwanani urumbidzewo Mwari, kunyange uri mukati mehondo dzakasiyana siyana. Vanoti Mwari ndibatsireiwo, ndibatsireiwo Mwari. Nehondo dzakawanda dziri mukati meupenyu hwangu, pandinotsvakawo simba renyu Mwari. Sekamurwiro kamakaitira Israel, Mwari ndirwire hondo dzangu. Ndiri ndega Mwari handigoni, pandinotsvakawo simba raMweya Mutsvene. Pamunorangarira vamwe Mwari, Mwari ndirangarewo neni. Kune vane marriage isina kumira zvakanaka. Kune vane vana vasiri kuvateerera. Kune vane vabereki idi vari munguva dzekutambudzika. Unoti Mwari, rangarireiwo hama dzangu idzi, rangarireiwo ini Mwari. Muhondo dzandosangana nadzo each and every time, ndinotsvakawo simba renyu Mwari. Sekamubatsiro Mwari kamakaitawo Jehoshaphat. Mwari, kunyange neni ndibatsireiwo, ndibatsireiwo Mwari. Ndimire segamba Mwari, ndiite pati yangu semunhu. Ndimuke mangwanani nditsvake chiso chenyu, ndirare usiku nditsvake chiso chenyu. Pandiri mukutsvaka chiso ichi Mwari, ndivanirewo nyasha dzenyu. Hongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapere. Mupenyu huchinetsa kudaro, namato wangu mudikani, shoko rangu remangwananani ndekuti hongai Jehovha nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingapere.
ngatinamate. Mumasoro denga runde Jehovha mukati mongana nani ndokutenda imi Mwari nekutaura nesu nenzira yakafanira kudai. Tinotenda samasimba naJehoshafati neJerusarema wamakarwira kubva kumaoko evaMoabhu nevaAmoni, mukavarwira semasimba nenzira inoshamisa. Hawana kubata kana pfumo kana anything. What they simply did is they only obeyed God and Mwari mukavarwira. Munamati wedu woMwari kuti tiimbe neshoko renyu, mutirwire Mwari munguva dzekumanikidzwa, tigone kuimba neshoko renyu. Tatenda nekuti matinzwa. Muzita raJesu namata, amen. Muhondo yedu nasata ni Mwari wangu, mundivige muruoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami, riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amponesi. Mutungamiri wa Israeli, ndimi Mwari munonzi Jehova wehondo. Vana Mozisi na vana Joshua vakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amponesi. Kutenda tariro neru do zvakapiwa kwatiri muhondo iyi, ngatizvishandise ito sedakara kumagumo. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amponesi. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ipfuma kakananda, fa mumaoko amponesi. Kristo mukatenzi yakutuma, enonemu nodo mumawoko, endasangana nemuyedzishinga, biro sekamba utarise mandu, iwakamba semandu, ona ewa kamba, otare semandu, kanda mungozi chenjerangwarira, osatokere hakuna chishangu, wakade weni wakunde sekamba otare semandu, ona ewa kamba otare semandu, ewa kamba sekamba otare semandu, pasaratenzi zewera mesimba, renda unise
anokutu nakasika mero sekamba otare semandu wakamba wakamba otare semandu Tezi aripejo ano pasisi le kukunyara rodo rakese karwezi mukwenga sekamba otare semandu ona ewa kamba semandu wakamba sekamba otare semandu